So wangoni mangani pa wakazoita mwana? Ndanda ni 14 years. Tunabudiswa mwanzo tuelera saswa. Kutozviona live mberi kutozviona. Zangwa zvinoto direct sezvoti ndoto vaviwa zvakanyanya. Chii chakunetsa? Chii chakushayisa hope? Zvinofadza, zvinosuwisa. Ngatikurukure. Hello guys, my name is Michelle Magaya. Many of you know me as an actress and director. But today, I'm just Michelle. And I'm your host. Let's Talk, our new podcast. So, nasi uno guys, tina sister vedu vatanga kuvhura chirongwa chedu. Makadi zvenyu? Tiri pedu makadiwo. Tinokuchingamizai muchirongwa chedu Let's Talk. Tinotenda. Mungada kuzivisawo vanhu kuti munonzani? Right, ine zita rangu ndinonzi Ephanice Mironga. Ndinogara kuEpworth kwaKD Muguta. Okay. Kwatinogara. Okay. Alright, okay. So, haminoti nhasi murikuda kuti tsanangurira ndezvipi zvamuri kunzwa kuda kusiya paLet's Talk, zvamuri kunzwa kuti ndozviri pamwoyo penyu ende ndozvamurida kuturunura mumwoyo menyu. Zvinofadza here kana kuti zvinosuwisa? Nekuti zvese tinozvitambira. Alright, aiwa, ndoda kungotunurawo zveupenyu hwangu hwandikararama kusvikirawo pari nhasi. Zvandoda kutaurawo. Hapana chinofadza, hapana chinonyonyosuwisa hacho, asi kudzidzawo upenyu kuti mangwana munhu avewo nekushingawo muupenyu hwake. Okay. Zvakanaka. So, haminoti tingatangire papi? Nekuti inini I'm only here to listen. Changu chete kuteerera zvamuri kutaura. So haminoti mungade kutangira papi? Makurire enyu here kana kuti ndepapi pane experience yekuti murikuda kungonzwa kuti aiwa apa nyaya yangu ngaitangira apa? Ndoda kungotaurawo hangu makuriro andikaita kudzamara kuti tichisvikawo pari nhasi. Okay, saka chitangira henyu pakuti makakurira kupi? Ndakakurira ndakaberekerwa kuRafingora. Takazouya baba wangu vakatengawo paimba yandiri kugara izvozvi kuEpworth ikoko. Saka inini ndakadzidza paEpworth Primary kubva grade 1 kusvika 7. Chibva ndazodzidza paMuguta Secondary kubva form 1 ne2. Ndichibva ndagumira ipapo first term. Second ne3rd ndinozoenda zvangu. Mai vangu ndipo vakatanga kurwara. Saka mai vangu vatanga kurwara vaita zvekurutsa ropa vari mumba. Baba vangu ndipo vakabva vatiza, vaishanda paMasasa Park vachibva vatiza mai vangu. Ini namai vangu ndakaberekwa ndiri 1 nababa vangu. Saka vatiza kudaro bva vaenda vanogara nemwe mukadzi. Vagara nemwe mukadzi uya. Ini namai vangu takasara takagara. Mazuva iyona ndine 10 years. Madhesa vakatiza baba vangu. Ne10 years kudaro. Sara ndichigara namama ndichimbodai ndichienda kuchikoro ndichidzoka, asi vaingoti pavafungira vaigona kusimuka vangotanga kumhanya vachinodonhera panzvimbo kana padombo kana pamudhuri wemba. Vangosvika varovera ipapo votanga kutorutsa ropa. Saka ndambotora nguva hombe ndichigara navo mama kusvikira vanhu vema next door vakutanga kuti ngatifonere hama dzamai vako. Pavakafonera hama dzamai vangu mai vangu mbuya vangu vachibva vauya. Amai vakabereka amai vangu vavatora mama. Saka pavakatora mama kudaro ini ndakabva ndanzisara pamba pababa wako nekuti vaiita zviye zvekutoramwa. Zvekubatikana nekuti mwana wavo aita se akatiswa nababa wangu. Saka zvadaro mama wangu vachibva vaenda kudziva rasekwa ndoko vakagara ikoko vachigara namai. Ini ndangosara pamba ipapo
pamba pedu pandaigara. Muri mega muine 10 years? Ndiri ndega. Chikafu taingobatsirwawo nemanext door, chingobatsirwawo nemanext door madhesi yayo. Timbonoita zvekuti nditsvagewo huni pamwe ndewanoche kuti ndidye kana kuti dzimwe nguva hausopiwe everyday. Zvadaro ndo pandikabva ndanzina bankuru vangu vanogara kuKwala Park, mukoma wababa wangu vachibva vauya vachindiona, bva vanditora vachibva vaenda neni kuDzivara Sekwa. Taenda kuDzivara Sekwa kuye ndopandikangosvika ndangogara zvenguva diki diki 2 months. Vachibva vanditi gogo wangu vachibva vati hatikwanisi kugara newe pano nekuti baba wako vakatiza mai vamwana wangu. Baba wako vatiza mwana wangu, saka iwe ibva panapa ukwanise kugara panapa. Saka ndopa wakabva ndangobvawo ipapo ndatanga zvekuti pano ndagara ndichingokumbirawo pekugara. Alright. Sorry, ndibvunze ipapo. Wakagara nguva yakareba sei pamba uri wega? Ndinge ndatogara zvegore. Apa kuchikoro ndo pawangu wamira? Kuchikoro ndakabva ndatomira. Alright. So ndo pakazoya vachizokutora vachida kuendesa kwaenda mama wako handiti? Alright, mbuya ndobva varamba vachiti ngaadzokere nokuti baba wake vakatiza mwana wangu. Ko mama vanga vaiti chii nazvo? Mama wangu atostroka side rese nemukanwa nokuti wangu asingakwanisi kutaura. Choikwanisa ipapo kungochema. Chekuti unongoona kuti munhu ari kuratidza kuti ari kubatikana nezvirikuitika asi chekuita masoro. Saka zvadaro chigara kudaro ndo pandikabva ndanzibva pano mba ndangosuduruko zvangu mba ndatoenda ndangofamba nchingoti apapo ndagara apa ndagara kusvikiro ndakaita 13 years. Chisvitsa 13 years dzangu idzodzo ndichingochengetawo maraini ndopandikawana murume. Alright. Ndoda kuti tifambe mbijana. Alright. Kuti ndaunzwisisa kuti musi wabviswa pamba zvinzibva pano uya wakafamba sei? Ama muri kuDzivara Sekwa. Wakafamba sei uchibuda gedhi ndekupi kwawakanyatsonanga? Ndichibuda gedhi ndakananga kuDzivara Sekwa, vanogara kuDzivara Sekwa 3 gogo. Saka ndichibuda gedhi ndakananga ndaida kurova direction yekuenda kuWestgate. Saka ndakaenda nekuDzivara Sekwa 2 kuseri kwechikomo kweyakwe. Pandatodai mandaenda nekusangana in Tenward. KuTenward ikoko ndokwandikaowanawo vanhu vangondinzwawo zvandaitaurawo burikidza nekuti situation yangu yaingoti munhu atongondionawo nguva iyo yaitoti ko chii chiri kuitika chichi nekutsanangurawo kwandaivaitira. Ndopandikatorwawo nevamwe amai same day. Ko Westgate kwako nani waida? Westgate kwangu nababa wangu. Alright, ndoko vaigara. Okay. Saka uri muzira ndipo wakabva sangana neava manje. Alright. Vakati chigara panapa uchiita sei? Uchita basa. Uchitibatsira basa. Mai vaive vachibva vati ini handichakwanisi kuita sei? Kuramba chigara newe nokuti murume wangu ari kukomblena. Pandasuduruka futi. Pandanogara pamwe. Wani mazuva mangani wagara ipapo? Because ndofunga wakatombonzwa kuti wazorora wanzimbogara handiti? Ko wakafila sei musi wanzibva pano nambuya vako? Because ndimai vamaika. Ndakafila kana ipapa pangu moyo mangu ndangobatikana kuti mbuya wangu wanga asingafanira kudaro nekuti ndine mwana wawo musikana ndingoripo 1. Wangu ane mwana musikana 1, vanhu vakomana 2. Saka ininiwo ndiniwo chete mwana wavo musikana 1 ndingoripo. Saka ndangobatikana kuti gogo wangu asingafanira kundidaro. Okay, saka ndopa zvakazvanzi namai ava murume wangu akukomblena kuti ndigare newe. Saka chisuduruka. Hanzi ari kukomblena nekuda kwei? Hanzi aiti ko mwana iyeyo akafira pano munozotinetsesa nepolisi chichi achingotaura. Saka ndopandikatorwa nevamwe amaiwo vati chiuyo tigare. Amai ava vangwari mai guru vemurume akazondipa mwana pekutanga. Alright. Mai ava wakasangana navo sei uchibva kumba uko? Ndakutoenda
ndisaidi ndakuda kutobata area D West Gate. Pandikatoendapo ndichitoti ndikukumbira chimvura. Pakukumbira kwangu mvura ndaida kuwana mukana wekuti nditaure navo. Okay. Pandatotaura navo, pandikataura navo ipapo ndipo vakabva vati chimbogara. Ndagara kudaro, ndakagara zvinenge 4 months ndichigara navo, aiwa tegara zvinenge zvakanaka. Pavazotanga kufonera bamunini vavo. Vaigara newe semwana here kana kuti semushandi? Tongoti semunin'ina wavo, sehama yavo chingogara. Alright, havana kutya here kuti mwana uyu abva kupi, zvambofamba sei considering kuti makore acho? Kana ndichingosvika ipapo vakanditora mangwana acho. Chimuka makusina acho bva tatoenda kwaigara baba wangu. Alright. Patasvika vataura nababa wangu. Baba wangu akati ini zvemwana iyeye handinei nazvo nekuti mbuya wake vanogara vachindituka. Plus inini ndinorota ndichirara navo mbuya vake, saka ini ndosaka ndakasiya mai vake. Handikwanisi kugara naye mwana iyeye nekuti ndikugara nemukadzi wangu. Okay. Saka pavangoti kana achida anogona kuenda kupi? KuEpworth. Mai vaibva vatombotaura navo baba vakati komoda kuti agare kuEpworth sei iye ari ega hazviite. Ndipo vakabva vati handikwanisi kugara naye. Okay, saka ndipo vakabva vadzoka pamatanga kugara mise. Patatanga kugara namadha vaye. Saka aiwa ndaigara navo zvakanaka, vakandichengeta zvangu. Asi vabva vafonera bamunini wavo, munin'ina wemurume wavo. Anga asina mukadzi. Madesi ando pane 13 years. Sodzo. Ndoto vatoti uyu havana kutaura hangu ndiripo kana kuti chi, asi actions vakaita ipapo munhu iye achingosvika. Ndabva ndangoona kuti noti vainditaura nemasaini vachindinongedzera nemasaini. Ndangoona kuti panapa something zvikutaurika, handisi kuziva hangu kuti chi. Saka kwadoka ndopa vakabva vati bamunini iwe unorara nabamunini. Ndatombovabvunza ndakati ko sei, zvikanzi ndozviripo. Pandaenda kunorara bamunini vaenda kundibata kwavakaita. Vandibata vatogara neni vakutondiita mukadzi. Vachiuya vachindipa $5 vakabuda vakaenda kubasa. Vakondipa $5 ndakutogara pai navo. Ipapo vakabva vabva neni ipapo pavaigara. Pataigara ipapo pavaenda kuarea D West Gate. Ndoko vakatanga kugara neni koko. Bamunini. Zvadaro tagara mba ndatoita nhombo yangu. Pandasununguka mwana wangu mukomana anonzi Dylan Michineuta. Tatogara baba vaive ndopo vakatanga kuti handichakwanisa kugara newe, iwe chisuduruka panapa handichakwanisa kugara newe, ndandichatombokude. So wanga une mangani pawakazoita mwana? Ndanda ne 14 years. So wanoita macomplications here pakuzvara considering kuti wanga uri mudiki? Ndina ndangoitawo stitch yaya. Okay. Saka tagara kudaro ndopandikatanga ngoti gandiite se vachinetsa vachinditi bva pano enda imborambira ndichiti handibve panapa ndakutanga kutsvagawo mari icho ndichingosakurawo minda yevanhu nekamwana kangu kaya. Kamwana kangu kachibva kasvitso 3 years. Pandikabva ndabva ipapo ndauya kuEpworth. Ndikati kuEpworth ndokwandakukwanisa kuita se kugara. Saka mai vangu vakazoshayika. Vashaika ndisipo. Ndeni ndakatozosvinzwa mai vangu kuti vashaika. Ende ipapo hapana munhu aimboziva kwanga ndiri. Baba wangu ipapo patikaenda kumba kwavo vanamboita chido chekuti gandiene ndinotera mwana ndinonzwa kuti akugara papi. Havana. Saka hapana munhu akatombondiudza kuti mai vako vashaika. Wanga wagara zvako kuEpworth kwakuri kumba kwababa wako? Mai vangu ndopandikazonzwa neshamwari yangu zvinzi mai vako vakashaika. Vatova ne3 years. Vashaika. Asi pavakashaika pacho vaitoshedzera zita rako achiti chi, mwana wangu dai auya ndamuudza zvandiri kuda kutaura. Saka ndagara kuEpworth ndichingosvika musi iwowo wandikatanga kusvika direct hanga. Ndopandikati ndarara mumba
ndatoona mama vachiuya vachitouya vaitouya vakatogumbata kudai maoko asi kufesi kwangu kusingaoneke vaingooneka chimiro chavo nehembe dzavo ngouya sika ndaitovhunduka pepe ndotogara pasi ndoti munhu ndotoona munhu achitouya kwandiri pandinobatidza light kudai handichaone munhu zvakaitika nguva hombe. So zvaiwanzoitika around chinguvai ma9-10 usiku dzimwe nguva ndasingatarisi hangu time asi zvawanzoitika usiku. So waingoona munhu atongomira mumba. saka mama nguva iyo zvakatombondinetsa ndichiti kosei ndikuona munhu chimbotaurira vamwewo mashamwari angu achitonditi unopenga unoona munhu sei chichi saka vaiti pamwe ndinonyepa saka zvakaitika nguva ndakamboshingirira kugara naita nguva ndakati anga ndichidzokera kupi kudzvara sei kwakuna gogo. So mama pavaiuya hapana zvavaitaura yongoona kuti ava chete? Hapana zvavaitaura ningosvikomira asi ndaitovaona ndada kutotrai kutobata udesi vaisambobatika ndaitongoona kuti vari pasi kuti ndibate apa pane chandaimboona chibata pandikatiganene kudzvara sekwauna gogo mandasvika sika gogo ndichingosvika pagedhi ndopakabva watanga kuchema vakati wakaurayisa mwana wangu iwewe nababa wako. Ini munhu angandiperekedza shamwari yangu ndopa akati kumunogoti akaurayisa iye uyu mwana anourayisa mai vake sei. Ini ndopa ndikatangwa kutochema pepe zvakanzi wakaurayisa mwana wangu nokuti mwana wangu inini akafa achitaura zita rako uchiti waifanira kuvepo paakafa. Ndikati gogo ndaigara sei imi mandidzinga zvanzi manje hauna chaunobata muupenyu hwako ende baba wako ivavo havafe vaita sei vakudyira mari havafira kudyira mari ende uchafa uchitambura hapana kana chaunobata mulife mako uchafa uchingopiwa vana uchisiwa. vakutokukesa pai? Vakutondikesa. ndatochema ndatoti gogo munondidarira ichichi ndipo vakati ndozviripo apo wangoenda kuna gogo unobata maoko here kana kuti ubva waudza futi kuti ndiri kuita problem yemama vari kumuka? Ndaitoda kuti ndivaudza asi havana mbokwanisa kuteerera. Vakabva watanga kutokutaurirawo izvi? Saka vadaro vachitaura kudaro vachitaura inini ndakatonyarara hangu ndakavatarisa chingotaura kusvika nguva shungu dzavo dzapera ndikati gogo ndosvikuiti inini mama ndiri kutovaona so zvanzi hamusati matanga iwewe nababa wako pakati pako iwewe nababa wako pane ari kufanira kufa. Ndatongonyararawo ndakadaro watanga kuchema zvavo zvapedza hatinozombogarisa but angoti tidzokere tiende patikadzoka kumba. Mwana wako vakamuona zvavo havana kunyanyofara naye? Havana mbofara havana mbomufarira kana kutomboti uya ndimubate mwana. Saka ndopa ndikati gogo takuenda zvikanzi hemwe endai asi muzive kuti izvozvo ndataura izvozvo mashoko angu hawiri pasi ende wakagara nemurume muupenyu hwako undibvunzi kana kuti wabvisirwa pfuma undibvunze uchafa uchingopiwa vana. Saka ndopa tikadzokera kumba kwedu zvedu mandatogara ende hazvina kutozombouya mama. Aiwa hazvina kutozombomira zvatoramba zvitoitika ipapo manje patikatobva kwagogo nanda kuona kamunhu dzimwe nguva mama vakasauya ndoona munhu akadai dzimwe nguva ndaitomufungidza kuti mwana wangu amuka agara ndobata nonzwa mwana wangu akarara uyu ndiani ndobatidza light hapana chandakuona. Zvanitorera munhu kacho kanenge kaita sei? ngangomira murume mukomana maages etuvana here? Etuvana asi fesi hangu ndaisaona kuti but kaita kunge kamwana. kaita kunge kamwana. Kaipinda sei? Unenge wakarara here? Unenge akarara kaigona kumira pasaidhi neni kudai kutomira dzimwe nguva ndoona mwana wangu akudhoo
asisina kufugana kudii akutorohwa nechando atori nechando. Ndomuka ndotora mwana ndomuisa pasaidi pangu. Saka zvakatora nguva mva ndaudzawo vanhu vari kumusha kwedu kukaroi kwasekuru vanguku. Kwasekuru wekusaidi kupi? Kwababa? Vekwababa vakabereka baba. Pandikabva ndavaudza ndikati ipapo futi kuti ndizoenda futi ikoko ndizofunga kuti ndiende ikoko, baba wangu abudisa mashoko ekuti hausi mwana wangu, mai wako akakuhora ndisaka uchiona ndisina basa newe. Saka mva ndatoti gandeni ndinoudza sekuru mubva nditi uya kuno ugare kuno. Ndaenda sekuru bva nditi aiwa uri mwana wedu, dai wanga usiri mwana wedu takakuramba kubva kudhara, uri mwana wepano chichi. Saka sekuru ndopandikavaudzawo kuti ndosvikuitika ndikuona mama kumba kusogarika. Sekuru bva ati chigara kunoko ikoko kwacho zvangoita kunge zvine mhepo futi. Ikoko kwacho handicharare zvakanaka. Ndaisisawo nemama ndanda kuona vanhu ndegona kutonzwa vanhu vari panze vari kutotaura tuvanhu. Saka ndiri mumba ndaitonge ndaimuka ndotogara ndotonzwa vanhu vari kutotaura. Asi ndiri mumba ndotoona zviri panze, ndoona turi tuvanhu tudiki diki turi kutouya kwandiri. Saka pandinotiraya kuti ndimuke ndiwane kubatsirika kana kudii, ndotanga kudhumira mumadziro. Vana zvazviri vanhu here kana kuti iwe kufunga kwako? Ndofungisira kuti pamwe zvidhoma nokuti zvazvavitika ipapo. Saka vanhu vamwe vaigona kuti yandirare newe vorara nemi. Saka vakanzwawo ndakudaro vaitoseka kutoti Eva anopenga, hapana zvaari kuona, ari kupenga. Saka ndatanga kudzikira mhere wangu zvototi izvezvi ndatosimba. Tanga kudzikira zvakanyanya asina asingarwari. Kudzikira zvimwe zvisinganzwisisike zviye. Saka vanhu vangu vakutonditira ari kupenga, anorwara chichi kumusha kuya ndichimuka ndichivaudza sekuru ndozvaitika, hapana munhu aimbosimudza musoro. Saka patikagara kumusha kuya. Kwasei sekuru vanga vasasomudzawo musoro, ivo vanga vambokutambirawo zvakanaka? Ndotoshiya kuti chini, nokuti ipapo pacho takatosvika tichitowirirana nasekuru. Gogo vangu vachiri vapenyu, gogo varipo tichitogara zvakanaka. Asi vazongotanga kungopanduka vese nanatete vangu, hama dzangu dzese dzanziriko vangopanduka vangondivenga. Asi dzimwe nguva ndaitoita ichitoti gandiitiro vanhu zvakanaka. Even mumunda kumusha kwedu unorimwa fodya. Munda ndaigona kuti ndikubatsira tete nhasi, ndobatsirawo bamunini vangu, ndobatsirawo vana. Asi waitoona kuti vanhu havangogarawo zvangu panapa, asi vasi kundida. Saka ndopakaitika nyaya iyoyo tichigara kudaro. Ndati ini sekuru gendende kupi kuHarare. Zvanzi kuHarare kwacho unonogara kupi, unonogara nani? Pandikati kai ndiende ndosvikira kupi, chero kwagogo ikoko ndongosvikirawo ndoona kuti ndoita sei. Zvanzi vambondirambidza ende vandirambidza zveshuwa ipapo. Ndatanga ndiende nekuona magariro acho anga ndakuita ikoko nemwana. Pandabva ikoko pandaenda kudzivara sekwakuya. Isvika gogo akati ndakakuudza kuti chii? Ndakakuudza kuti hausi mwana wepanapa here? Wangu ndakafushira. Saka chauri kuda chii? Chauri kuramba uchidzokera pano chii? Pandarara futi mumba magogo muya mama ndikaona chitoki chine mavara ewhite neblack chakamira mumusoro kwangu. Pandiri kuvhunduka ndichiti yowe chicho. Gogo vanichibva ndatarisa kudhore bedroom ragogo. Ndipandikaona gogo akatomira havana kana hembe. Watori nezvuma zvavo zviri muhuro nezvimwe zvuma muchiuno. Saka matangotarisana nagogo vavadzokera. Havana chavakataura neni kana kuti waonei kana kuti chii. Makuseni ndipo vakamuka vachiti ibva pano ndakakuudza kuti usauye panapa, ndisiye ndirarame upenyu hwangu wandikajaira kurarama.
ndabva ndatoti ndiende ndatakura bhegi rangu nemwana wangu. Hapana sina kana senti kana mari kana dhora zvaro. Mwana wangu kana bhutsi yekuti apfeke panguva iyo anga asina. Mwana wangu anga ane chii apa? Mwana wangu apa anga ane ma5 years. Patangofamba ndichienda nekuna Blower Road. Toyambuka Blower Road manaenda kunonzi kumapaddock uko. Ndokwanika ngoenda nchingobvunzawo vanhu kuti ndotsvagawo pekugara ndopanikanza pane zvimakebhini zvirimo zvoda kugarwa. Saka ndaendapo ndatoratidzwa chikebhini apa changa chisina kana denga chisina floor. Zvanzi imomo ndomutodiwa munhu. Papasowanawo vamwe baba ndovakati ngendite se ndikubatsire ndikuisire marata mukati mumba ikakebheni kakubva waisa marata efloor mamusina. Ndatongowaridza nandine gumbese rangu nechishiti ongowaridza mandatongorara nemwana. Ndakatombopagara ipapo mbopagara kuDonville kwandikazonzwa kuti kune basa rikudiwa vanhu kukudiwawo vanhu vebasa manangokumbirawo kusiya mwana kuna vamwe amai pamaraini pamaigara kumapaddock. Asi mama vanozombokumukira uri ikoko ko zvitoma wakazozviona here? Kana ndatogara pai kubasa kweke mandasvika zvanzi apana patikuda yedu vanhu vanongoita zvongo mapart time ekuti unenge uchiita basa rako wopiwa ipapo. Tatanga kuita basa redu petwa zvogadzirwa rodhi pachididi totoita ndinenge ndakatoita mwedzi wese ndichitoshanda ipapo chipiwa $4 pazuva. Ndotoya ndotengerawo mwana chikafu ndichigara ipapo pamba paipai ndichienda kubasa ndichigara pai ndichienda kubasa. Saka pazonzi pakudiwa mapermanent hapachadiwe isusu vechi pandatonzi uyai muite se mumbocha pamwe nopindawo tatiripo 36 pa36 ndongoti ndinandiro rechi36. Vamwe vangu vese vakauya mumashure kwangu vakapinda. Ini ndega ipapo ndinanganzi ayo ibva panapa haukwanisi kunge uchishanda pano kana kuti zvanzi nemumwe wacho hatirozomufonera. Ndati handina foni asi nhamba dzamai panext pangu idzi munongofonawo ipapo. Zvanzi alright ndatodzokera kumba. Saka uri kuona kunge pakashanda munyama? Ndinoona kunge munyama ene neundikesa kuita gogo munyama bva ndawanawo munhu wanga ndakufambidzanawo naye ikoko chifambidzana ndipo ndikazoita futi nhumbu. Munhu uya webva atongondisiyawo akati handikwanisi kugara newe hechichichichi bhangotanga ngondiita rafu bhandisiya mandatanga futi kugara nekamwana wane 2 manje. Saka pawakaita nhumbu ndo pakabva toramba ichiri nhumbu? Abva toti handikwanisi kugara newe chichi. Saka pana ndakungopoto ndichienda mumachechi kunana Avondale uko chinoshanda pachechi ndopiwawo chikafu chinenge chiripo chichi ndichingoraramawo. Sviko ndasunungukawo mwana wangu. Ndasununguka mwana uye pandikati pandanogara chinogara. Saka ndine machechi kuchechi kwandaienda chiendawo kuchechi. Saka zvinhu zviye zvidhoma zviye nhasi sazviona. Asi nyaya yanga yapo nanda kungoti kana kuti ndakarara ndingorota ndichirara nemurume. Chirara nemurume ndakamuka ndakatobvisawo chandinenge ndakapfeka chipfeko changu chemukati ndotoona chakatota. Saka zvakatora nguva asi pa zvaitaurwawo kwandaifamba zvainzi mbuya wako ndovaita se vangakonzeresa. Ende ndo vari kukusairira futi mhepo yamai vako kuti vaite se vakumukire. Saka zvadaro ndakagara hangu kumusha ndichingoshinga. Wakaenda kwasekuru seusina kuendako kunogara wega kuEpworth kwakasiyiwa nababa kumba?
Pandikadzokera kumusha handa kutya kunogara futi ikoko. Okay. handa kutya zvekutoti kutoenda kondaisa tomboda. Baba wangu vachibva vatsvaga mukadzi vachibva vaendesa futi kuekoko. Okay, alright. Saka ndopa kwabva waenda kumusha kwana sekuru bva watanga kugara ikoko wane vana 2 manje. Ana sekuru vakakutambirawo sei? Vangotambirawo zveungotiwa havana chekuita, asi kugara kwacho kwanga kwakaoma zvekuti ndakatozotsvaga hangu pekugara ikoko kumusha pangu ndega. Ndoda kugara nchiita zvekufudzawo mombe nechichi tiripo ipapo nevana vangu. Munhu wacho wandaigarira ipapo wandaishandira aindipawo chikafu ne$50 ndichigara. Saka ndakagara nemwana wangu mudiki uyu ndiyanga akungorwara. Mari yekuti ndiende naye kuchipatara nandisina, kungozvimba miri wese achingozvimba. Asi ndakangoshingirira abva ndagara naye izvo zvatokura. Ane mangani izvezvi? Izvozvo ane 10 years. Oh, nice. Ane 12. Mwana izvi? Izvozvo. Musikana wech2. First mukomana anditi. Mukomana saka ane chii? Mukomana ane 16 years. Saka watoyarutsa. Ndatoyarutsa. Saka ndakagara zvangu nevana vangu. Mukomana ndo pandikazonzi ndauye kumba kwavo. Kuna baba wakambogara navo wakazvarirawo ne14 years anditi. Ndo vakazoti ndipe hangu mwana wangu. Saka vaiziva kwanga uri here kana kuti iwe ndiwaienda? Ini ndine nhamba dzamai guru vaiva ndaigara navo. Alright. Saka maicommunicate? Ndaicommunicate plus ndakadzipawo vanhu vekuti madzangu tete vangu ndovanga ndakapa. Okay. Alright. Saka ndichigara bva zvanzouya naye ndaenda naye ndavapa mwana vangogara naye kusvikirawo izvozvi ndova naye. Okay. Alright. Akagara ake zvakanaka? Agara ake zvakanaka, asi kuchikoro haana kumboendeswa. Aine 16 years? Izvozvizvi ndotomboenda ari kuHeathcliff. Ndotomboenda ikoko ndichimboona hangu. Asi iye wacho kuti anatsondifarira iko zvino haachatombondifarira. Hameno kuti ndofunga akaudzwa kuti mai vako vakaipa here kana kuti chii, asi yange ingori nyaya yekuti ndaishaya pekuti ndigare navo vana vangu vese. Alright. Kose asambobvira aendeswa kwavari kugara navo havakwanisi here? Baba wacho baba wacho izvozvi vakuita zvemadrugs, zvekunwa tumbwa chichi. Saka ndononge ende maonero andikavawo ita iko zvinosvika nezva pandikavapa mwana pacho vanga vatorera iko zvino serious. Okay. So pamakavapa mwana pacho makore atofamba kai? Kose asambobvira wafunga kumuendesa kuchikoro panguva iyoyo? Ivo vaiti hanzi ndakamuendesa, asi mwana aiti zvona handina kuendeswa nokuti izvozvo utoita zvemakombi zvekuti anoita zvechiwindizvo iye mwana wangu wacho. Saka ivo vanoti hanzi ndakamuendesa, asi anoti ndamubvira ndaenda. Right. Asi throughout the years maionana zvenyu? Ndaimboenda kana kutiwo ndikabatawo kamari ndomboendawo ndonodongorerawo. Batawo kamari panga ndisisatoendeko ndikaita 4 years ndisati ndaonana naye, nekuti pavaigara pacho vanga vasisipo, plus phone number vanga vasina foni. Ndatozoita kutoenda kunototsvaga, kutotenderera ndichitsvaga ndokuzovaona kwandikaita. Ndakatoudzwa kuti akuita zvemakombi mwana wenyu chichi, akuita zvekushedzera makombi. Alright. Saka ndakagara kumusha kuya kusviko kamwana kangu kakura ndichishanda pandaishanda. Kusvikiro mbva ndazouya kuno kuHarare ndagara. Saka kuEpworth kuenda azoda kuti ndidzokere. Pandikadzokerako ndichiti ndigare namama wangu watsvagwa nababa wangu, ndipo vakabva vandipa food poison.
saka pavakandipa kudaro ndakabva nango usiku ndopasvikatanga kundikanganisa mudumbu mangu. Ndavanokera ndakurutsa ndakupera simba chichi pepe. Vakabva vati dai usina kurutsa ngori urwere hwakasimba ihwohwo ndewaitorwara ukafa. Ndatoti ko mama nei watotanga kutoseka. Saka mai panext vakandinzwa ndichinokera iyo mama mbva vatomuka vachitonditi handi kuchipatara bvaenda neni kuhospital. Ndatombogara ndiri muintensive. Ndatogara dzinenge 2 weeks zese mandazobuditswa. Okay, so baba vangu vachigara here pambapa? Baba vanga asingagare naye, vaita zvekuuya maweekend. Ivo vaigara kuWestgate. Vasongwa nebarika? Alright. Vasingagare naye. Kochi chakazoita kuti muzodzokera kunogara kuAirport since mamboti kwakukutyisai nenyaya yekumukira chichichi? Ndatoti pamwe kwazvakwa nemunhu kudai pamwe zvinogona kusaitika, asi nekunamatawo kwanga ndakuitawo ndichinamata chimboenda kumachechi ndichibatsirwa kusvikira izvozvo ndokwanditori. Alright. Ko baba vemudika vaikubatsirawo here kuchengeta? Vemudiki vatanga pekutanga vanga vasingandibatsiri nokuti ndaivati chimbondipa ichi kana chikafu chemwana nokuti mwana aizvimba kuchipatara zvinzi chikafu chishoma chichi. Saka pakatozotanga kumubatsira vatomubatsira inge za 3 years iko zvinozvo vachitomubatsira vachikumuendesawo kuchikoro. Alright. Okay. So pavaizoti nhumba isi yangu zvakazoti angangoriwo mastatements vakazodzoka muchuru anga vasingade kuchengeta. Alright. Saka paexperience yako chii chinonyanya kurwadza pamwana wako zvekare uyo ane 16 years asina mbobvira aenda kuchikoro and also netime yacho yawakaita mwana uine 14 years wakanzwa sei? Ndezvipi zvinonyanya kurwadza panyaya yacho zvichitanga zvakadaro? Zvinongondirwadza nokuti inini fanike zvekuti muraramiro wandikangoita hangu baba wangu varipo ndiri mudiki ende hama dzangu dzese dziripo. Muraramiro wacho wairwadza wairwadza zvekuti ndaitotadza kutoti nditodya sadza chero waitoita kutorisuwa kutoti uchiri kuvabereki wako apa? Chikafu checho kuti ndidye ndaitochishaya. Ndichina mama angu tiri tu ndaitochishaya. Mama avo vanga vasingade zvekudya nokuti vairwara. Plus chimwe chinonyanya kundirwadza kuzoenda kuzoita zvevarume ndiri mudiki zvisirimo mandiri ndisina kumbozvitarisira kuti ndiri kuzvida. Zvinondibata ndiri kunyepa. Tidaiwo vabereki vanguwo kana hama dzangu idzodzo dzakanditorowo dzakagara neni kusvikaro pakutiwo ndasvikawo zera rekuti ndigarewo nemurume vachindiendesawo kuchikoro. So you feel like hapana munhu akamira newe uchiri mudiki? Hapana. Ende pakuzopiwa murume wakapiwa ne 13 ndizvo? Wakanzwa sei first night uchinzi enda unorara nabamunini? Wakanzwa sei? Bamunini wangu ane makore mangani? Wangu ane 23. Wangu ane 23. Wangu watokura. Saka wakanzwa sei? Ndakarwadziwa singaiti. Hauna kunzwa kutya here kuti? Ndakatya hangu asi ndakabatikana singaiti. Ndakati mai ava inga vangu vachindichengeta zvakanaka sei vazondipandukira kusvika pakuti inini ndirare nabamunini vavo ndiita mukadzi wabamunini vavo. Ndakabatikana singaiti. Haunomboita here pfungwa dzekuda kumboripota? Handina kana. Iko sei inda usina kufunga kuti zvandaitwa izvi irepi? Kana kuti wanga usingazivi here sei usina kufunga kuti irepi rega ndingovaripotera vanavo?
ndoona kuti pamwe ipfungo dzeudiki nekuti ipapo handangana mbofunga kuti kana zverape nekuti pandikamuka kuseni kwacho vatondibata zvakanaka yomaiguru vakutondiisira mvura yekugesa kutondibikira kutange wakutokubata VIP. Saka handinambozvifunga zvese izvozvo wakabva wangovharwa. So wakazotanga unyatsozviona kuti apa ndakatombonyikidzwa watoti kurei? Ndatokura ndichitogara navo baba ivavo. Ko baba ava handi vakazotanga kubata rafu wako kuti handichade kugara newe, ko maiguru vakatiionazvo sezvo ndivo vanga vakupinza munyaya idzi? Hapana zvavakataura, hapanawo chavakataura kana kudii. So maonera unozviita iwewe, of course vabereki vako zvanga zvinonyatsobatana magariro avo vakatizwa handiti. Baba wako vakabhitirewo mai vako vakavatiza, iwo ukasarawo namai vako. Gogo vakakubhitirewo vakatora mai vavo vachisiya iwe uri wega. Ungafunga kuti sei gogo vakangoitawo ruvengo newe rwakadaro? Because toziva kuti anambuya vanochengetedza vazukuru vavo, and anambuya mai vamai ndo vanowanzoda vazukuru. Saka kufunga kwako iwewe, ungafunga kuti chii chakaita kuti vamboisa mwoyo wakadaro? Ndoona kunge pamwe ndangozviti pamwe kurwadziwa nemwana wavo atizwa, asi inini ndakatombovabvunza hangu gogo ndakati ko sei mandidaro, inini ndini baba here? Ndibaba varipo, inini munondidarirei? Akati hatikwanise kugara newe nekuti baba wako akatisa mwana wangu ende uchafa uchitambura. Saka unofungidzira kuti nezvawakazosangana nazvo zvese izvi, because it seems like zvese zvavaitaura zvekuti uchatadza kuvaka imba ende ndo zvokutoitika zveshuwa. Iko zvinotori futi nepamwe pamuviri futi pemumwe futi murume. Saka hei ndikutozviona kutoti zvakatooma hazvo. Alright, saka kachini kari kutoramba kachingofamba kakadaro? Kakutongofamba kakadaro. Apa usati wazorora? Handisati. Saka baba venhumbu yauinayo izvezvi varipo here? Vari mumuseko here? Pari zvino varimo. Varimo, but pane zvinenge zviri kuitika zvakatonyanya zvekuti hama dzacho dzababa ivavo dzatosvika pakunditi uri mukadzi wechikwambo, watorerei mukadzi wechikwambo kugara naye, kumupa mimba, chichingotaura vaingotaura zvakangowanda wanda. Guys, muri kungozvinzwira mega kuti dzimwe nguva unenge uine zvinhu zvawakatakura zvinorema, uchishaya kuti dzimwe nguva ndozviudzanani, asi wese munhu anewe kutaurira zvinhu zvaakasangana nazvo nezvaachiri kusangana nazvo. Guys, so let's take a break. Tokubatai zvakare muchinguva chidiki diki pachirongwa chedu Let's Talk. Hello guys, welcome back to Let's Talk podcast. So tinogona kuenderera mberi zvedu nepatanga tasira. Zvinoda kumbomwira mvura kaizvi tinenge tadzamirwa nekuti kana tichiteerera experience inenge yakaita munhu unoguma wadzamirwa ka, zvinoda kumbomwira mvura mbichana. Yes. Okay, so mamuchiti baba muridzi wenhumbu yamuinayo zviri kumbonyatsofamba sei? Nekuti mati mukona kunge cheni yacho iri kufamba yakadaro. Saka inini izvozvi ndogara hangu pamba paipai. Saka munhu ndo pandiri kugara naye anoita hake achiuya achimboenda kumba kwamai vake, haana hake mukadzi asi anogara namai vake nehama dzakewo dziriko. Saka pavanga ndopavakutanga kutaura iko zvinozvi kuti ungatore mukadzi uyu, mukadzi wechikwambo, ndoshiya kuti vakazvinzwa nani. Mukadzi wechikwambo, saka haufaniri kugara naye. Iwewe chingoti mari yese yawabata woya kuno kuchindipa, usamupe kana senti hechi, vachingotaurawo zvimwe zvezvi. Saka iye anga kuuya kumba kwedu achiita zvenoise, ndazonototora protection order police.
kuti ndigare hangu zviri safe. anga akuita noise achiti chii nekuda kwekuti hanzi muri mukadzi wechikwambo here? Wakajaira kupiwa vana uchisiwa, saka ndozvawakajaira. Saka iwewe uri mukadzi wechikwambo, mai vangu vakakuudza kuti uya timbofamba, ndifambe newe, wakaramba. Of which zveshuwa mai vacho vakatombondidaro vakati uya tifambe. Inini nekuti haidho nditi saizvozvi vari kundituka, vakundituka neizvozvo. Ndakatomboti handikwanise kuita se kufamba nawo. Saka ndakatongoendawo navo day 1 chairo ndikaenda nawo kuchechi kwavo. Kuchechi kwavo kubva ndatotanga kutonzi kupo ndakasumudzwa ichechi yemweya. Ndatanga kuprofitwawo, ndakaprofitwa uchindiudza mafambiro eupenyu hwangu. Iwewe haufaniri kugara wakanzi haufaniri kugara nemurume, uri mukadzi wechikwambo. Chichi kunyepa here? Hapana zvaunonzwa here mulife muusiku wakarara, nyange wakarara nemurume? Ndikatoti zvechokwadi ndotozvinzwa zvanzi saka chikwambo icho chinofanira kubviswa. So wakazotemererwa nyora chichi. Saka vaitaura vanhu avo vachinzwa mama vai. Saka mama vaivo ndo vakaenda vakanotaurawo vakaudzawo vanhu. Ndo zvamama kutukiswa nazvo in the marriage. Okay, alright. Saka kuroti ikoko hamunapiwa kundiso? Vandipawo munamato, vakati shinga kunamata. Asi kunamata zvangu ndinotonamata ndega, ndimboendawo kumakomo ndichinotonamata. Alright. Kutsanya. Okay, so pane zvamuchiri kunzwa here izvezvi? Ndezvipi zvamungade kungotaura yenyu tichinovhara yepodcast yedu? Ndezvipi zvamungade kutaura pamumire nhasi? Zvikuratidza kuti life yenyu yanga ingori ma-ups and downs nanhasi futi ichiri yakasungikana. Hamusati matombowana mufaro? Mufaro hapana. Pamamuchitaura ndanchitofungidzira kuti muchazotaura kuti izvezvi zvinhu zvaita sei zvachinja. Saka kuri kuti muchingori murodhi iyoyo yekuti apa zvadai apa zvadai, handiti? Chokwadi. Yes. So aminoti mungade kuti chii? Pari zvino hangu kachenji karipo nekunamata kwandiri kuita. Ndikuona kuti Mwari pane zvimwe zvinhu zvavari kutondivhikirira. Vari kundivhikirira hangu, asi hazvisati zvapa stable chaiyo yekunatsoti zvinhu zvanguwo zvafambawo, kana kuti mufaro wanguwo zveupenyu hwese wapo. Saka pandoda kutendawo kuti ndawanawo vanhu vekuudzawo ndichivaturirawo nhamo dzangu. Semunhu ndakaberekwawo ndiri 1, hatina sisi, ende kufamily kwedu hapana munhu anokwanisa kumboyewopo mumwe munhu matambudziko ake. Ndoda kutenda naizvozvo kuti ndauyo ndakuudza iwo nyaya yangu iyi inondinetsa yelife yangu yandikararama. Aminoti mazvitura zvese here? Kana paine zvimwe zvidiki diki zvamufilo kunge masirira zvinonyanya kudya imoyo? Ndiri kuona kunge hamusi kunge pane chimwe chirida kutaurwa kwacho. Kuti munenge musati maredi. Zvinenge zviripo hazvo, hazvizonyatsoperezese zvese, asi iko zvekuona vanhu zvaizvezvi. Apa pachasara chimunyondinetsa zvekuona tuvanhu zviya zvamira, kana zvekuona mama zvakamira. Apa zvekuti ndinorota ndichirara nemunhu izvozvo. Nguva ndigona kurota chiri chimhuka, kana kuti ari munhu iri mhuka chaiyo chiozorara nemunhu. Ndikatopepuka kana kuti ndichivhunduka pai ndichida kuti ndinamate, ndotoona zvinhu zvakuyerera. Zvinhu chaiwo kuita ngechii? Kuita kunge zvinobuditswa nevarume zvizvi zvitoerera kuzasi kwangu. Saka ndo zvangosara. Kutozviona live and direct utotozviona. Senguva zvinotondireactisa zvekuti ndotombovaviwa zvakanyanya. Iri mhuka inenge chii? Chinogona kuuya kana kuti chiri chigudo, kana chimbwa. So pachinoita munochiona here kana munozongona chapedza ndechirota? Unozongopepuka? Ndobva ndafunduka ndichipepuka. Wotoona funga kutovhundukawo nekuroteswawo. Mwari vanenge vaida kutondiratidza kuti ndozvikuitika. Nokuti kudhara zvandisingatombodaro zvekuti ndaitomboona
muka zvaingopera zvaingopera ndotongomuka kuseni zvangodaro Okay. asi mazuva ndotofunduka ndotopfugama ndonamata asi zvongoramba zvingo pandityisa pekuzotoona kuti izvi zvazvitorapa zvakatoningirikana zvinotooneka. Alright. So ndozvega zviri kukunetsa here izvozvi tibva tangovhara chirongwa chedu nekuti podcast yedu haisi yekungoti titeerere nyaya iyi chete, haisi yekungoti iwe ungotura zviri pamwoyo chete, asi pamwe pane akateerera panogona kunge patorina kana madzibaba, kana uchida kunzwa kuti unoda kubatsirwa namadzibaba vanogona kuti ngozotibata vachita kuti mukadzi uyoyo aiti zvakati ndinokwanisa kumubatsira, pamwe isvikiro, pamwe ndiani, pamwe whoever anokwanisa nga achita sei achibatsira panyaya dzedu dzatiri kutaura nezvadzanditi. Saka kureva kuti kana paine munhu anoziva kuti anokwanisa kumubatsira anoona nezvemweya, feel free kuti bata nhamba tichaisa pazasi kuti azinga achibatsirikawo. So ameno kana paine zvimwe zvekuti zvichiri kukunetsa pari zvino zvindotokumbirawo hangu batsiro kune vanokwanisa kundibatsira kuti zvinhu izvi zvipere, nokuti ndatambura iko zvino zvindane 31 years zviri kungoitika ende life yacho rongondi makata saka ndakutokumbirawo kana pane vanokwanisa kundibatsira. Pane kwanaimboenda ndichiti ndada kubatsirwa kudai so kana ari munhurume anenge akupedzisira kutondi akutokuda zvakaitika kakawanda zvakaitika kakawandisa izvozvo. So you end up usisina hope uchapiwa pasina, asi anenge ane mwoyo hake wekunatsoti anokwanisa kundikurirawo hondo iyi ndotokumbirawo help yekuti ndibatsirikewo ndibatsirewo endosoko panyaya yemunyama. Pasaka iwe unotozvibvuma kuti zveshuwa chinenge chichitoripo chikwambo chinenge chichitokushandisa number 1. Number 2 saka ko kesi yaukakeswa because zviri kuita ngendo zviri kuitika ka apo wane wana 3 mamanje unogona kutomuita futi wechi4 handiti ko iwe ukangonzwa kuti no inini handichada hangu zvekunyengo kana kuita nhombo chii chinenge chichitika ipapo ndimbuya here kana kuti ndiwako unenge wapinda murudo kuti unoziva zvinoitika ndezvekuti ine ndichiti pamwe pari zvapera then wobva ona same pattern. Alright. Ende nekutauriranawo muchinzwanana munhu muchitanga unototi pamwe zvanani kana kutiwo mwari wovandipowo munhu anokwanisa kundichengetawo, asi ndotoona kuti hapana zvova zvadzokera ipapo. Handiti akoro kuti izvezvi wakunyatsotoziva kuti aiwa zvaizvezvi maybe tokunombodanana hedu kupinda muprezi pasina nhumbu yaitwa because problem iyoyo kana isina kutogadziriswa kamunhu anouya achiita kunge mutsvene otogarwa, umwe munhu anenge atori munhu akanaka unoziva obva atogarwa nemhepo yacho iyoyo. Hamenoti pane chimwe here tisati tavhara nekuti mumwe anogona kutoya ari munhu akanaka zveshuwa ende ane basa rake ritoita zvakanaka atanga kugara neni basa riye rakutomira akutomiswa basa takutotanga kutambudzika totanga kutambudzika pepepa anofambawo achiti nimbonzwa kuti zviri sei, anonzwa kuti mukadzi wako yeye ndiye anokonzeresa ndiye ane mhepo yakaipa yekuti hafaniri kugara nemurume Okay. So izvozvo ndo zvinozokonzeresa munyama uyu. Okay, so ameno kana paine zvimwe tibva tangovhara chirongwa chedu. Pari zvino hapana. Okay. Alright. Okay, thank you so much. Guys, ndo nyaya yatanga tinayo nhasi. Vakomana vari kumashure uko kukamera vakutaura kuti nguva yedu yakufamba, asi tinokubatai muchikamu chinoteera guys. Kune vanokwanisa kubatsira like I said before, vanzwi vemweya, please guys, hatisi kuda munhu wekuti anotibata uzoda kutanga kupfimba munhu akuda kuita sei. Munhu anenge ari muproblem guys. Imagine kuti munhu achikura nanhasi achiri kungotenderera achingotambudzika. Kana uri iko iwe unozoti aiwa inini ndiri munzwi wemweya wemashuwa, aiwa unotibata nhamba tichaisa pascreen antika guys. And also kana paine ane nyaya yake yaari kufunga kuti no ini ndoda kumbotaurawo nyaya yangu, zvakafanana nenyaya yanga ichitaurwa nasister wangu, ichasimbisa umwe munhu
pane umwe munhu ari kusangana naizvozvo achatofunga kuti saka handisi ndega kana kuti zvangu zvidiki ndaifungidzira kuti maproblems angu akanyanyokura. Unouya panapa tokurukura, wobvisa zviri pamwoyo pako. Kana uri urwere, pamwe uchaona umwe munhu anotaura kuti aiwa zvidiki diki ndinogona kukubatsira, nekuti dzimwe nguva unoremerwa uri wega uri kumba uchishaura kuti naimi zvandiri kusangana nazvo izvi ndozviudzana aniko. Kana uri mufaro, kana pamwe wawana basa, pamwe uri kunyanyokomborerwa naMwari, unonzwa uda kungokorokotedzwa unzi iwe. Saka unouya kwatiri tokurukura paLet's Talk podcast. Thank you so much. Takubatai muchikamu chinoteera.